Iko muridzi wenyaya waisa iri kutendera Nauziya ungori nenharo. Chigemu ichi kani. Chigemu chipwa chaunoziya. Ndati zvoni. Dai matanga mambosiya zvemvenge nana mandla amati simba nawa. Because there is life after social media. And ndoyati kuti ngatitange teigadzirisa iyoyi. But mimi wacho social media yakupinda ine kumwa umu. Sho mudati ndisiye shedi kubuda pamba pangu pano nchina norikitwa nezuwa. Kudangonzi ndapinza mwe murumwe munhu pabasa. Inini wangu chayache wakangoti zeta ausitomboenda kana kubasa. Kwaka ndisikuenda kubasa zvino but no register iko. Inzwa atisikuti uisa murume chete. Kuisa mudzimai. Mudzimai akafanana newe oenda pa position yacho. Apa inini ndimo watu kugadzirira. Nekuti uri kuona chi madzimai akapinda ndio anokumiririrai. Unoona pane murume angasiye basa rake kusiya mhuri yake kutanga kutaura zvemasanitary pads achiti madzimai angapwe masanitary pads. Unoti saka muda kuita muchite kuswera iyo pa social media. Chii chamunowanepa? Vangani maparliamentarians madzimai? Vangani maminister madzimai? Redu basa isusu vakadzi hatinaine kuenda kunokunzura redu isusu madzimai. Poto rupasa poto rupasa poto. Tiri kutaura zvema election. Mira ndikuti tiri kutaura zvema election. Hatisi kutaura zvema election. Tiri kuti isusu poto yauri kuti rupasa poto. Chikafu chiri mupoto. Rupasa rinoda vanhu vadya vaguta. Mirai makanobvisa pfuma mba kwedu kuti ndinzi ndandaregistere kana ndidzo dzerupasa idzi. Aiwa, rupasa handisi kurirambe. Bandi kuti rinoda nyika ine runyararo. Ende nyika inonzwa runyararo nei? Vanhu ndonge mavhotera vanhu vamunoda. Vamuri kuti ndo vatiri kuda. Nekuti mukavhotera vamusiri kuda muchatanga kucomplain. Ende iwo ndira kubvunza ndiani angazoita basa murume kusiya zvake zvekumba kwake kutaura zvemapenzi. Mira ndiko. Mukakoshesa zvepolitics munhu akanzi agona politics teresa achitadza rupasa. Unozonoregister kumba kwenyu. Kana musingazvizivi. Izvozvo tokuzinzwa. Pandiri kuti azvisi rupasa handiro rwega runodiwa. Tiri kutaura kuti kune masanitary pads. Munofunga kuti pane murume angasimire muparliament kutaura kuti madzimai anoda masanitary pads vape pachena. Unofunga kuti kune murume anomirira izvozvo. Madzimai ndiwo angatokumirirai. Ende ndiri kuti dai ndoza nharo dzaunoita uchipikisa. Dai dziridzo dzaunoshandisa uchikurudzira kuti munhukadzi aende panzvimbo chaiyo. Iwewe unotori nesimba ende uri munhu anoteererwa. Dai washandisa simba iroro. Ende imimi madzimai nemayouth ndimi mega mune simba apa because ndimi mune nhamba hombe. Choite chimwe social media ndo irutoti varaidza hakuna mabasa atina zvekuita ndo patinotongotandarira. Aiwa pane there is life after social media. Ndo pandiri kutaura kuti there is life after social media. Madzimai ngapinde apiwe zvigaro mutungamirirewo at least tikatungamirirwa nemudzimai kucomplaina kunoita kusho. Baji aione nharo shame. Ende waida kuti udziki ndikubvunze mubvunzo wani wakaregister vota. Handina. Torize. Live yaman letanga. Tipi chambo kopeka. Ndisuziva chaiva. Engoti pastor. Makaregister vota here. Nambasa chimbomene chimbura zvine musora. Makaregister kuvota here. Aiwa. Ansati but yeah don't worry ndino. Ndachingokurudzirawo zvangu. Dai makwanisa kunoregister vota. Yeah, I understand. It's not a problem. It's not a problem. Register. Yeah, because there's life after social media. Yeah, I know. You're making sense. It's a no-brainer. Yeah, easy. But you can dog it. Then